Muimbi uyu weZim Dancehall wandichakuudzai nezvake atori munhu ane mukurumbira uye zvekare iye aishandisa tsvina yangu kuti ange achiwana vanhu vakawanda vaiuya kumashow kwake. Iyi ndiyo secret yangu. Ndakange ndichidanana neumwe muimbi weZim Dancehall uyo aitora mapenti angu awo anenge ari iwo andinenge ndapfeka pandinenge ndiri kumazuva angu asi rekutanga raakaenda naro kuUK for the first time. Show yake yekutanga yaakaita kuUK kuti ange achikwanisa kuzozadza show yake iyoyo akange aine penti rangu iro raakabva naro kunoku kuZimbabwe ndokubva aenda naro kuUK rainge riine weti chete. Mukoma, ndauya pano nenyaya yangu. Ndinoda kuti munge muchizondiverengera confession yangu. Ini ndati regai ndikuudzei zvose kuti pose paya pamunoona vanhu pavanenge vachinzi vane mukurumbira, vamwe vacho hakusi kungodiwa nevanhu chete asi vamwe vatori nemhiko dzavanoita. Iye anoti akaenda kune imwe n'anga iri kuMbare iyo yakamubatsira kuti ange achizova nevanhu vakawanda vanomufarira. Vazhinji vamunoona maartist anonzi anozadza kuLondon muchiti italent vanofarirwa vatori neminamato. Vamwe vanoshandisa miteuro chaiyo yavanotoshandisa apo pavanenge vachinzi vari kuenda kumashow kutour yekuUK. Zvakaitika makore adarika avo muimbi uyu handikwanise kukuudzai zita rake nekuti anozivikanwa chose. Ainge asati akambotsika muUK kekutanga akange apiwa mukana wekuti ange achienda kuUK, saka akati ainge achida kuratidza mapromota kuti zvechokwadi iye isimbi yebasa. Ainge achitya kuti zvimwe kuda sezvo ainge achiri upcoming, even though aiva nemasongs ainge achitrenda, vanhu havaizouya kushow kwake. Akati mazuva aswedera kuti ange achienda kuUK akauya kumba kwedu because even though ndainge ndiri girlfriend because he is married zvake, akauya kumba kumabvuku. Amai vangu vaitomubvumidza kuti ange achisvika pamba, but he would make sure kuti apo paanosvika pamba aiwanzokuya huri usiku asingadi kuonekwa nevanhu sezvo ainge ari munhu anozivikanwa. Akauya kumba kwedu kuno kumabvuku usiku hwacho ihwohwo akandiudza kuti iye ainge akaenda kune imwe n'anga. Iyo n'anga yakamuudza kuti kana uchida kuti vanhu vakawanda vange vachizoya kumashow kwako pauchaenda kuUK unofanira kuti unge uchizotsvaka penti inenge iine tsvina, then obva wachizoisa mubhegi rako woenda nayo penti iyoyo ikoko kuUK kuitira kuti uwane masponsors nemapromota, vamwe vanhu vanenge vachikubhadharira even maalbums nemasongs auchange uchizorekodha kumberi uko nepaunenge uchida kushuta mamusic video. Mukoma Nashi, ndakati ipapo ndakange ndisina penti rainge rakasviba panguva iyoyo nekuti ndakange ndageza mbatya dzose ndikati endaka kuna Gules. Akati hazviiti shamwari, iwewe ndiwe wandinotovimba naye nekuda kwekuti boyfriend yangu ndaida kuti ange achizobudirira. Handina kunge ndakaziva kuti kumberi uko ainge achazondihurira nenzira dzinorwadza kudaro. Ndaingozviziva kuti tiri vaviri muupenyu hwake, kwainge kuchiti Gules vandainge ndagara ndichiziva nezvavo ende ndaivapa space uye ndainge ndichivaremekedza, asi ndaiziva kuti ndini the official, ndaitozivikanwa nehama dzake. Ndakabva ndati wangu ndikuda kuti ubudirire but usazondirasa. Akati never baby, handifi ndakakurasa. Apa takabva tose kure kubva asitombori kana mari yekuenda kunorekodha. Ndini ndainge ndichitobhadhara ndichimupa mari dzekuti aende kumaproducers mamwe awo epamusoro-soro mese munomaziva anodhura chaizvo. Saka ndakaita zano ndikati okay, ndava kuenda kutoilet. Ndakapinda mutoilet ndobva ndaita weti kudaro ndokubva ndatora penti rangu ndikabva ndachizozvipukuta naro kusvika ranyatsoita unyoro hweweti. Ndikabva ndamupa akati excellent, izvi ndizvo zvandanga ndichida. Nashi akabva achizobva pamba pedu mushure mekunge tarara tose akaenda kudheni kwake. Muimbi uyu akasimuka akaenda kuUK. Kubva musi iwoyo upenyu hwake hwakabva hwashanduka. Show yake iyoyo yekuUK yakatrenda, hanzi kwainge kwakazara vanhu kusvika kumusuwo
vanhu vainge vasati vatombomuziva vakange variko kushow ikoko. Akazotogara kuUK achingoita mashows after mashow. Akaita muimbi ainge aine mukurumbira kupfuura vese vemuZimbabwe panguva iyoyo. Akatoitawo zvemabusinesses. Ainge achiti kana akasvika pashow, vamwe vanenge varipo pashow vanoita sekunge vasipo, zvekuti vachipefoma vanenge vachitemwa nemakeni, vanhu vachidanidzira kuti vari kuda iye. Saka chakazongondibhowa ndechekuti akazotanga kudanana nevakadzi vekuUK. Ndakazoti ndichibata foni yake ndakabatikana ndichinoona kuWhatsApp kwainge kungori +44 chete kuda vakadzi 10 avo vaainge achifambidzana navo vekuUK, avo vaainge achitotaura navo dzimwe nyaya. Ndakabatikana ende ndakatongoona kuti ndainge ndatongodyiwa pakuti iniwo ndingori munhu wemumabvuku, handinawo chandiinacho. Pane paungazokompita here nemunhu anenge agara achishanda ari kuUK. Ende vakadzi ivavo vaitozviziva kuti vakawanda vari pamunhu 1. Handizivi kuti mamadha ekuUK vanombozvifambisa sei. Akapengeswa nawo mamadha iwawo, but tarenda rake rakazongotanga kungoti momomo, even though akange achiri nemukurumbira, but kusimuka kwaakamboita ipapo akatombosimuka zvikazotongofedha. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndiri kumabvuku, ngatitaurei navo mucomment section. Angava ari muimbi upiko uyu ari kutaurwa nezvake. Hanzi first show yake yekuUK akange aine chipfeko chemunhukadzi mubhegi, ndo chakaita kuti matiketi atengwe, zvekuti vamwe vanhu hanzi vaitonge vakamira kumusiwo wehall kana kuti mumabhawa, nekuti matiketi ose anenge atengwa zvakangooma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana muri sei? Ndiri kunyora izvi misodzi yangu ichingodonha pamatama. Ininiwo ndakatengesa upenyu hwangu kune imwe mbinga yekwamutare. Iko zvino zvindava ne31 years hapana kana mwana. Upenyu hwangu hwakaoma. I am just an empty vessel. Chibereko chakaoma nekuti ndaishandisa chibereko changu kudiridzira zvinhu zvake. Izvi zvakatanga mugore ra2014. Ndainge ndichiri musikana wechidiki, ndainge ndiri pauniversity by then. Sezvo ndaibva kumhuri inotambura, ndakange ndiinewo nzara yekuti ndinodawo upenyu hwepamusoro-soro. Ndipo pandakabva ndachizosangana neimwe mbinga yaibva kwaMutare. Murume uyu ainge aine motikari dzakanaka kwazvo. Pandakatanga kusvika pamba pake for a sleepover, ndakashamisika. Waishaya kana pekutsika padriveway, painge paine motikari dzainge dzakapakwa kuita sekunge pamba pake painge pari pacastle. Murume uyu ainge aine mari. Ndakange ndamubvuma even the day raakangondikwazisa ndikati uyu ndinomuda zvangu. Upfumi hwake hwainge huri upfumi hwezvinhu zvake izvo zvaainge achishandisa muurombwa hwake. Nerimwe zuva akazoti kwandiri, akandiudza chokwadi, akati ndichakupa mari yose yaunoda, ndinokwanisa kukutengera motikari nemba, asi unofanira kuti ndinge ndichizoshandisa chibereko chako kusimbisa bhizinesi rangu. Mukomanashi, inini ndakabvuma nekuda mari, ndakabvuma kuzvitengesa, kwete kuti ndiri hure, no, asi kuti ndainge ndichingoda hangu mari. Akange achishandisa muviri wangu for marituals ake. Taiti kana kuri kunzi tinenge tichifanira kunorara kumakuva, mukoma taienda netende redu kumakuva, totonogadza chitende, tuya tuma portable tent, totonopinda mutende redu torara tichisika bonde tiriko kumakuva. Ainge achindizora nemamwe mafuta awo ainge achiti mafuta eshato obva achizosangana neni. Mafuta awa aindizodza kumusana kwangu orara neni. Ndainge ndichipiwa mari yakawanda. Ndainge ndiri mwana wechikoro, but ndainge ndiina driver. Ndainge ndichigara muimba yakanaka. Nanhasi uno ndine imba iyo yandakazotengerwa. Ndakange ndisingazivi kuti marituals awa ainge achindiitisa marituals ainge achazonditambudza mukukura kwangu. Ndakabatira nhumbu yemurume uyu. Paakazvinzwa akabva ati ndige ndichibvisa nhumbu. Ndiyo yega nhumbu yandakangobata
akandibatira akandimanikidza kubvisa nhumbu iyoyo neabortion asi nenzira yechivanhu. Kubva ipapo chibereko changu chakabva chamira kushanda. Ndakange ndisingachaende kumaperiods. Ndakamboedza kuita mwana nemumwe murume asi zvakaramba. Ipapo paakati he was not yet ready kuti tinge tichiita mwana ndichiri kufambidzana naye, ndakatoti nekuti ainge achiti anoda kudivhosa mukadzi wake, but vanhu vakaromba vanonyepa, nemukadzi wake vainge vakatoita chisungo. Mufunge zvenyu. Akaona kuti haangashandisi chibereko chemudzimai wake, akaona zvakakodzera kuti ange achishandisa chibereko changu. Ndakaedza kumujolera ndichiti ndiri kuda mwana, but mukoma hapana kana chakambobuda. Iko zvinozvi ndakura, ndine mari, ndinemba yandakapiwa, uye zvikare ndine kabhizinesi kangu kandinorana, upfumi hwandakapiwawo nembinga yekwamutare iyi. Asi mumba mangu hamunawo kumbogara makanzwikwa kuchema kwemwana. Ndinoenda kuvarapi vose vanonzi vanogona, kusanganisira nevamwe avo vane machannel pano paYouTube, asi vose vanoti chibereko changu chakaenda chikanoraswa mugungwa kuMozambique. Hanzi handifi ndakaita mwana, kunyange hanzi ndikabatsirwa nen'anga inogona inonzi uyu ndimazvikokota. Hanzi ko chibereko changu chingazoshanda sei icho chakatorwa chakanoraswa mugungwa, chakatodyiwa nenjuzu dzemugungwa. Murume uyu achiri neupfumi hwakanyanyisa, anogarako mamutare mutauni. Inini ndakaripa nemuripo unorwadza muupenyu hwangu, muripo wakanditorera mufaro. Nashi yambiro yangu kuvasikana vari kumayunivhesiti. I know kuti the pressure is real, especially when you are in university. Zvaunenge uchisangana nazvo kana uchibva kumhuri inotamburwa, unoona sekunge nyika yava kutoda kutoguma, ende usafa wakazvinyengera uchiti uchazviwanirawo blessa kana kuti mbinga ichange ichizokuchengeta. Mari dzembinga hadzina freedom. Paunofungidzira kuti uri kudya mari yake, iye anenge achidya ramangwana rako. Mari dzembinga dzinouya neexpiry date. Zvandiri kutaura izvi zvinhu zvandinotoziva zvakaitika kwandiri. Unofungidzira kuti unenge wakangwara, but munhu anogona kutokudzurira chibereko chikanyudzwa sezvakaitwa chibereko changu. Ndinorwadziwa mukoma, handikwanisi kuzvigamuchira, kunyange ndiine kabhizinesi, kunyange ndichidya ndichiguta kuchengeta. Ndinochengeta amai, degree ndinaro kuti ndiwane murume anondiroora. Varume vose vanenge vandida, varume ava vanodzingwa nemishonga yembinga iyoyo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi degree riripo asi mufaro hapana zvachose. Ngatitaurei navo mucomment section, zvinopisa tsitsi. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mukadzi uye zvekare I am running an electrical company muno muSouth Africa. I am an engineer by profession. Murume wangu akapa mwana wedu as a sacrifice kuMozambique kuti tinge tichikwanisa kuwana tenda yedu yekutanga. Iko zvino zvindava kuona chipoko chake, ende anoti kana akauya kwandiri anenge achiti iye ari kuda kuti ndige ndichisacrifice bhodhi vangu, but paakafa pandakatomboda kuti tinge tichienda kuno destroya zvinhu izvi, murume wangu asati ashayika akati kwete, takangoita sacrifice yedu iyoyo zvikatokwana, iwe ndikuda kuti unge uchizosara neupfumi uhwu kuitira vamwe vana ava vasazotambura. Zvino izvi zvekunzi kuri kudiwa ropa ndo zvava kundirwadza kuti ko zvava kubva nepi futi. Mukoma, mwoyo wangu une bundu, ende ndinoti kana ndakazvitarisa, kana ndikatarisa imba yandinogara, ndinoona kuti zvichokwadi ndiri kurarama ndiri mutirongo. Vazhinji munongoona vanhu vanofamba nemotikari dzinodhura, munoona vanhu avo vanogara mudzimba dzinodhura, mukati vanenge vaine rugare. Dai maizviziva kuti umwe munhu anenge atori mumukuku make anowana kana 1000 pamwedzi, 1000 iyoyo iri nani nekuti ndeyako, hapana paunozombofa wakaudzwa kuti
pa1000 yandakupa, saka chindipawo ropa kana rehama yako. Ndinohwina matenda mahombe muno muSouth Africa, not because ndakangwara kana kuti ndinonyanya kuziva kurana business. Mukoma hupfumi uhwu hwandakasiyirwa nemurume hunodya vanhu. Ndiri kutya kuti wava kutoda kutotanga kundidyira hama dzangu, nekuti murume wangu iyewo ane hama dzake idzo dzakafa zvainge zvisina kana tsarukano, ende ndinoona sekunge iye akange akatonditageta because tainge takavimbisana kuti zvinhu ngazviparadzwe izvi. Todzokera kubasa redu ratainge tichiita reengineering, tongoraramawo life iri normal as a middle class family muSouth Africa, sezvo takange tagara tatova nezvitupa zvemuno muSouth Africa. But murume wangu aita sekunge aitadziswa kufa nekuda kwekuti ainge asati awana munhu waanogamuchidza tsvimbo nemachira ake, zviri zvinhu zvakaita sekunge zvemidzimu, but iri midzimu yezvikwambo. Zvese izvi mukomanashi zvakatanga muna 2016 apo inini nemurume wangu patakavhura an electrical company yedu. Takange tambotambura nekuti tainge tisingakwanisi kubata mabasa. Apa takatanga nekuinvesta mari yakawanda kutenga machinery, tikatenga zvekare UD, saka rakatikokota mari dzose dzatainge tiinadzo, tikasara tiri muzvikwereti. Saka murume wangu akabva achizoenda kumusha. Aenda kumusha ndakazoshamisika ava kuti ndiri kuenda kuMozambique. Akadzoka ainge aine mushonga wepfuma. Mushure memwedzi miviri mwana wedu ainge aine 2 years. Mwana uyu akangobva angofa rufu rwekukasira asina kana kumbogara, akarwara. Panguva iyoyo ndakati zvimwe kuda rwainge rwuri rufu rwaMwari, asi ndakaona kuti murume wangu kutochema ainge asingatochemi zvachose. Ndakashamisika kuti ko munhu afirwa nemwana wake komana anogotoita go ahead nema-business plans ake sei. Handiti kana ukafirwa ukawirwa nedambudziko unombotanga wambogara pasi obva wambozorora, then after that wozotanga kuronga kuti woita sei. Murume wangu ainge asingachemi, ainge achitotenga motikari dzinodhura svondo rimwe chete iro ratakazobva kumusha. After tabva mukuviga mwana akangoenda kudealership ari ega. Ndakashamisika. After a few days murume wangu akati achienda kugedhi, ndikaona achipinda mumba ainge aine vamwe varungu vaviri vainge vauya kuzodhilivha motikari. Ndikati komatenga mota? Akati yes, ndatenga motikari, handina kuda kuzobvunza zvakawanda. Matenda akabva atanga kuita sekunge ainge achingoita ekungoramwirwa, matenda achingopiwa. Murume wangu akazobatwa neCovid ndokubva achizoshaika, akafa mainge muri muna 2021, but akangoti mushure mekunge andigamuchidza tsvimbo nemachira izvo zvaakabva nazvo kuZimbabwe ndokubva atongotanga kungorwara. Tikaenda naye kuchipatara zvikanzi iCovid. Covid ndokubva yatonzi yatouraya murume wangu. Ndakasara ndiine kakunyumwa because murume uyo mukoma aitomborwara kumashure kwese uko, but zvekunzi angangonzi arwara kwemazuva mashomanana obva atongofa. But zvakazoitika zvinhu izvi mushure mekunge andigamuchidza tsvimbo uye zvekare nemachira. Ndakasara ndichifambisa business ndiri ndega, mari ichingouya. Ndakararama mukoma kubva mugore rakashayika murume wangu. Mazuva mashoma apfuura awo upenyu hwachinja. Ndiri kusangana nemunyama. So far ndaita maaccident kaviri iro rino gore ra2026. Mumaaccident awa andiri kuita motikari dziri kuita kuparara sekunge ndinenge ndaita a high impact collision, but ndinenge ndangobonderana neumwe munhu kana kungokweshera. Ndiri kuona chipoko chemurume wangu. Murume wangu ari kuuya kwandiri akapfeka suit yeblue iyo yaakavigwa nayo takamupfekedza. Anouya omira mubedroom mangu usiku, kunyange makabatidzwa malight munogumisidzira mava nerimwe zarima. Anoti kana akataura neni mukoma anenge achiita sekunge shumba iri kudzvova, ende anenge achitaura neni achiti ndiri kuda kuti unge uchiwedzera mafuta muhari. Anotondiratidza kune hari, asi kana ndamuka hari iyi ndinokanganwa kuti iripi. Anoti mune mafuta ari kudiwa emunhu anofanira kugaramo. Ndomubvunza kuti saka ndichamuwana kupi munhu wandichatorera mafuta kubva pamuviri wake? Ari kuti chideura ropa
hanzvadzi yako kuitira kuti business rirambe riri pamusoro-soro. Mbudzi vangu ndivo vega hama yangu yandasara nayo, ende ivo ndivo vakatogara pamusha. Zvino zvingaitawo here kuti ndinge ndichiuraya hanzvadzi yangu nekuda upfumi? Ndibetsereiwo nemazano muri yeZimbabwe. Ndichange ndiinemi ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndouraya here brother yangu nekuda kuchengetedza upfumi? Ko imi zvamuri engineer chitupa zvamuinacho experience zvairipo, hamukwanisi here kuti mutsvake basa mungotanga henyu kungoshanda musiyana nazvo zvinhu izvi zveurombwa? Maybe that is a better idea. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimuri sei zvenyu? Please post my story makavikawo chitupa changu. Pari zvino ndichitaura nemi ndiri kutonyora ndiri mucare home. Ndinogara kunoku kuUK. Ndava nemakore 61 years ekuberekwa. Muviri wangu hauchashandi zvakanaka. Ndine chirwere chakandibata chisingarapiki, a chronic disease, uye ndava pedyo nekuda kufa. Ndokusaka ndati ndinge ndichireurura. Ndakauyawo kunoku kuUK ndikati ndakanganwa nezvazvo zvakaitika apo pandainge ndichiri kumusha kwamurehwa pandakange ndiine 24 years. Zvino handikwanise kuzvidudza zvinhu izvi ndichiudza vana vangu. Zvose zvakatangira kurwizi. Ndainge ndapenga nekuda murume wemuvakidzani wangu nemwoyo wangu wose. Yainge iri best friend yangu zvekare. Rimwe zuva murume wake ndakamuwana ainge ari kurwizi. Ndakabva ndaita zveunzenza, ndikabvisa hembe dzangu dzose, ndikamutarisa ndikamuudza kuti ndaida kuti tinge tichigeza tiri tose. Ndakafungidzira kuti achandida, but akandishora zvisingaiti. Akaseka akati, iwe uri nzenza inoda murume weshamwari, haunyari here nezvauri kuita? Mashoko iwavo akandicheka semunondo. Nekuda kumutsiva ndakaenda kun'anga ndikabva ndanopiwa mushonga wemupfuwira. Asi ndainge ndichida kupfuwira iye murume uyu through friend yangu kuitira kuti ange achizondida. Aiva nedambudziko rekuti aiti kana akanwa doro aitira tsvina mumagumbeze. Friend yangu yaigara ichingopopota, dzimwe nguva aitombochema. Ndainge ndiine hashawo dzakanyanyisa. Ndakabva ndachizotora mushonga wemakonzo ndikazozvisanganisa. Ndakaenda kune shamwari yangu ndikamuudza nhema ndikati, yes shamwari, tora mushonga uyu uise muchikafu chemurume wako. Hanzi zvinoita kuti ange achizoregedza kuda kunwa doro, ende achakuda zvekutodaro. Muvakidzani wangu nekuda kwekuti iye ainge angori munhu uya ainge akangoita kunge dzenga, aingotevedzera zvose zvandaimuudza. Akabika derere usiku ihwohwo ndokubva adira mushonga uya. Akabva achizopa murume wake. Murume wake haana kana chero chinhu chaakaona. Akadya akadzokera kubhawa. Ari kubhawa kudaro ndopatakazonzwa zvichinzi ainge adonha. Haana kana kumbotora nguva, akafa rufu runorwadza pamberi pemudzimai wake. Nyika yose yakangoti ainge aisirwa mushonga kubhawa, because before that painge paine umwe mudhara uyo ainge akabva mukuisirwa nduru yegarwe kudoro kubhawa, akafirako kubhawa. Saka hapana akasungwa. Mukomanashi upenyu hwakaenderera kumberi. Shamwari yangu akatanga kuwanikwa nevarume vakasiyana-siyana achingodzoswa kumba kwevabereki vake. Iniwo ndakazobva kwamurehwa ndikatanga kushanda as a maid. Pamba pandainge ndichishanda semunhu aiziva mishonga, ndakabva ndachizogadzira vandainge ndichishandira. Vakazondipa mwana wavo kuti ange achizova murume wangu, uyo akazofa ava ne40 years. Ainge ari mudiki kwandiri. Iko zvino zvindava ne61 years, asi ndinogara ndichirota murume uya anenge akabata ndiro inenge iine derere, ondimanikidza kuti ndinge ndichinwa derere iroro. Pandinenge ndava kutanga kurinwa ndinovhunduka, because ndinoona kuti derere iroro rinoshanduka, rinobva rachizoita ropa. Pari zvino ndiri muno mucare home, handina kana nguva ndichiri mupenyu nekuti
chiropa changu hachichashandi. Ndinotya kuti kana ndikafa murume uyu anokwanisa kuzonditambudza. Handizivi kuti chii chichaitika iro rino gore, ndichararama kusvika 2026 achizopera here. Ndokusaka ndiri kuda kungoreurura kwamuri. Ndinotya kuti ndikaudza vana vangu kuti izvi ndo zvandakaita, pamwe vana vanokwanisa kuzondivenga sezvo iniwo ndakaita zvekuisa mupfuhwira ndichiisira nababa vavo, ndichiisira zvekare nevabereki vababa vavo. Saka ndinotya kuti vana vangu vanokwanisa kuzondikanganwa. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma muzondizivisa, ndizoteverera mucomment section. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu. Hanzi ndiri mucare home kutaura kudai, hanzi handizivi kuti ndichakwanisa here kurarama kusvika 2026 achizonopera. Ngatitaurei navo mucomment section. Voita sei? Vodzokera kwamurehwa. Zvino vanokwanisa here kudzokera kwamurehwa ivo vachiti hanzi vane liver failure? Vanokwanisa here kuzodzokera kumusha? Kana kuti moudza vana venyu voenda kumusha, kana paine zvinenge zvichida kuitwa voita vana venyu, at least munenge mabuda pachena. Mawani, ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Iniwo ndakafungirwa nenhengo yangu. Dai ndakange ndisina kubvuma kufungirwa nenhengo yangu, ndingadai ndiri mupfumi kutaura kudai, nekuti pandakabata mari mukoma yainge iri mari yakawanda. Ininiwo ndakaba 300,000 rands pane imwe hotel muna 2013. Mari iyi ndakaipedzera pamuxosa, ndikashandisa mari iyoyo yose, ndikangosara ndangova urombe zvangu. Mukoma muri sei? Ndiri kuda kureurura zvandakaita. Iniwo ndinogara muno muSouth Africa, nzvimbo handichatauri. Ndiri munhu anongodzungaira nenyika. Ndasakara kungoita zvembanje nekungoita zvekungokiyakiya. Mazuva ano ndinoita zvekuvaka, ende ndinofungidzira sekunge ndakaberekerwa urombo ini. Ndakambobata mari yekuti ndikadai ndakakwanisa kutoita upfumi, asi ndakatadza kushandisa mari iyoyo. Muna 2013 ndaishanda pane imwe luxury hotel muCape Town. Ndakange ndiri munhu ainge achivimbwa naye, asi moyo wangu mukomanashi wainge uri pamari. Ndakaronga dhiri rangu rainge riri clean, ndikabva ndaba mari because ndaizviziva kuti murungu ainge ari muridzi wehotel aita mamwe madeals. Pane zvavaienda vachinonoredza kugungwa vaizozvitengesera maChina, saka dzainge dziri mari dzaingogara dziripo pahotel, dziri mari dzaichengetwa musafe. Panguva iyoyo mari iyi yainge iri mari yakawanda. Ndaikwanisa kunovaka imba, kutotenga kana kombi, because kuna na 2013 mari vanhu vainge vasati vava nemari yakawanda munyika nekutotanga uka business. Asi mukoma mari iyoyo yakauya kwandiri isina maropafadzo. Ndakabva ndawira murudo neumwe mukadzi wechiXhosa ainge akanaka, akaita kunge mwedzi wechirimo. Mukadzi uyu akange ari hot zvekuti ndakabva ndakanganwa kwandainge ndakabva. Takabva tachizotanga kugara kuSea Point, tichinwa doro rinodhura, tichitenga mbatya dzemadesigner. Apa ndiri kutaura kuti taigara muhotel nekamari kashoma ikako kandainge ndaba. Ndakaona sekunge mari iyi yainge iri mari yakawanda. Ndakaita sekunge chigure mukoma panguva yandaispenda mari, ndichiti hazvina kana basa zvakawanda. Painge pasina kana sent randakamboisawo pasaiti ndichiti ndinotumidzirawo kuvabereki vangu kumusha. Mukadzi uyu paakaona kuti mari yainge yava kupera, akangonyangarika, akangoti she's going by the balcony. Ini ndainge ndichivarairwa zvangu nemuviri wake. Balcony ndiye balcony. Handizivi kuti akandisiya sei ndirimo muhotel imomo. Kunodai mukomanashi ndakange ndisisina kana sent. Akatonyangarika ne25,000 yekupedzisira. Pandakati ndichida kuti ndiwedzere mazuva ekuti tinge tichimbonakirwa tiri tose tozotsvaka zvedu karoom, because ainge ava kundiudza kuti
anotoda kutoroorwa nemuzimbabwean sweet tongue yemaxhosa hamuizivi. Kunodai ndokubva ndaona kuti ndainge ndisisina munhu muhotel room, uye zvekare bhegi rainge riine mari, mubhegi mainge musisina kana senti. Mudzimu haifi yakakupa upfumi kaviri. Ndakarasa mukana kamwe chete muupenyu hwangu. Inzwai munzwe kune avo vachazowana mikana muupenyu hwavo. Chingotendai Mwari pane zvose zvamunenge mawana, nekuti ndiye musiki wazvose. Kana wawana pfuma chitoishandisa neungwaru, nekuti pfuma haiuyi kaviri kwauri. Ndiyo secret yangu. Mukaposta muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti ivo vanoita zvekuvaka. Hanzi ndainge ndichimboita zvekushanda mumahotels ndokubva vaba 300,000 yavakadya mazuva mashomanana. Vainge vachigara hanzi pane imwe hotel vachidya nyika rutivi nemuxhosa. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section.